Welcome to yet another Hey, this is not your show. This is my show. But mandishe dzakasakisa. Yeah, you are a guest but ishow ndeyangu. Chitange kwa. Nine. We are joined today. So anoda kuya kuno ndoko nodedza kana comic out kana Freds. You are also more comedian kuti angati ngatoti pamwe comedian. Komadongo washedza. Andadedza iwewe. Iwe unofana kutotera zvanende. Welcome to another exciting chimbonyarara ndipe introduction. Une dzungu anditi? Dendenda kwa ola nasa. Une dzungu. Welcome to another exciting episode of Chitubu. This is episode number 1 and I'm joined by my friend here. Not my friend actually. A comedian. I'm not your friend. A TikToker. He's a TikToker, a YouTuber and a Facebook, I don't know. Usade kunzi unonakidza. You are not even that fun. Pa maskits ako I've seen maskits ako atombonakidze zvazvo. Zvotakapaka nyengo president chaicho idi avaseke zvimaskits zvako zvezvo. Alright. And avakuziye futi president. Chero wakada kutarisa camera. Look at that camera. Tobva kunobvunza kana mabodyguard ese a president kuti anokuziye here. They don't know you. Because you are not that fun. You are not nyango wakantarisa ausekese. Kuti tadingotanga interview. Alright. Welcome to yet. Alright, ndabapedza baba. Une makore mangani? Kana usingade kutaura unogara wataura ubvo waenda. It's not like ndikukuforce. Ndine chikoso. Ndine 21. Une 21? Yeah. Saka maskits amenchita doro makubvumizwa kumwa doro. Uruseke. You know, kana uchiya pa show pangu, don't just laugh says ukuita ngomona. Ari kungoseka. Wihi. Ukuseke like ndachifunga kuti pa show yenyu kamchandambiro nemfaro but ndakutona kuita zvikita zve kasi tikita skitirei as anenge achingofunga maskits. I want the viewers out there to know about yourself. This is not my interview. Right. Like kana ndauya panapa iwo ndorufana but makutotanga musina basa nazo ka like makutonipopotera ndauya pa interview auda ndivhundutsire sikuti mukuti kuti aiwa kona chi kana uruda zvefaitika taura inandi nakiro nemaskits ako ayacha. Alright, tell the viewers about yourself. Tell about yourself zekuzi ini ndinonzi ini tell them about yourself. Maundipusisa pamberi pekamera. Alright, right way. Iwe camera iyi, look at the camera. Iwe aukonotarisa camera here utaure kuti unonzani. Auchanga kwewa madziwa. Uri kuseke. Say. Alright, ndinonzi wesi murangwana. Ndakazvarwa kwa murewa. Ndakatanga kuita zvemaskits 2001. Ndakazvarwa 2003. Nana mfana ka avasi vanhu vese vanonakirwa nemaskits ako aya handiti vamwe susu tetiri vemukati handiti tetiri mamembers iwo wosvikoda kutiudzwa zvekuti wakazvarwa 2001 wakatanga kuita maskits wasati wazvarwa. But ndakubhadharai mari kakuti tiite interview makusvika maundipopotera pana. But this is my show. Show ndeyenyu but makutondipopotera handisi kupopota. Viewers, if I said anything wrong makufarisa chokwadi mabvira kudhara muchifarisa pana ina ndite zvemaskits handiti inini I'm a serious man. I'm a serious man. Mutori nemhuri here mbako bozi mi amuyo pandiri motanga kundiudza inini ndakwira bhazi nini munoziva kuti ndo mari yanga ndasarwa nayo maundifarisa zvamamuchindiitira pana. Yo cameraman unongo ingosekerera zvinhu zvakadaro sei? Cameraman, let's wauya kushow here. Ndauya kushow but this thing is going to be aired on ZBC man. This is professional. Auye pana be professional. Ndosaka muri kushaya madeals. Because you are not professional. Iwo hauna kana moto uya cameraman uya ana motikari. Anditi but ndoda but ndinotenga kana mukindishora. Ashorwa nani? Washorwa nani? Iwe ndatanga kumuti introduce yourself akuti we tikukudzidzisa kuva elegant.
interview etiquette ndo yatiri kuita panapa. Mandipa chimike izvo ndakutonotengesa kuti ndiwane mari yekombe. Handina mari yekombe musi ndichadzoka kushoeniyo tichanetsana. Dzoka nemaiki yangu. Ndakusvika kumba kwedu ndichitaura nemaiki iyo. Ndotosvika kwandinoda. Look at these guys. We have rocket. Look at these guys. But you are not professional. You are not professional. Don't say Maki again. Be professional. Be professional. I will tell Mike your interviewer. Look at these guys. Cameraman, look. Oh, look. Can you look? Can you look?